Mado kachere mabuja akanaka tauya nadzo nhau zuwa rechigumi mumwedzi uno waKubvumbi. Nyasi tiri kutanda neyadokerera kupisa manduwe. Wiki nerichivhayo agoreketa kutoti kwai Purofeti iyeni Njovu ngaaende koona Farai. Manduwe kwai iye nomudzimai wacho enda wapa motika dziridzo mari inoita zviuru 280,000 US pachirungu. Pokare nomari inoita 150 zviuru 150,000 musho wayo mhanduwe. Padokerera dandemutande rikaita kuputika mhanduwe. Vanhu vari kuvhunduka kuti ichokwadi chere ichi zviri kuitika zvizvi. Rekai tione. Iyeni Njovu wacho ataburika kureketa kuti ari kutora chere, ari kubvuma chere, ari kuramba chere, ari kuita sei. Tandomirira kuvhura ziso kuti tingwe paanoreketa. Wazhinji wanenge vari kureketa kuti nambera munhu uyuyu kana ari kupuwa motika nomari kudari pakanyangaridza. Rekai tigoona zvedu kuti zvinopera sei. Kana paine zvareketeka, haiwa munondoziva tinokupakulirai mhanduwe. Ipapa wamwe ma-MP obatoro CCC wakutanda kuburika wachireketa kuti ndiribe kuenda kopuwa ivhu, ndiribe kuenda kopuwa masitendi, ndiribe kuenda. Mhanduwe takawanyepa wakanyepiwa kare. Ndizvozvi zvazoita kuti Chamisa ati chinhu chaora ichi chachidaba. Izvozvi iyo nyaya yekuti wanoita zvinhu zvokugutsa matumbu yavo basi, huyi kufunga zvinhu zvogutsa ruzhinji. Rekai tione ipapa kuti ichapera yakaita sei. Iro bazi rehurumende rinoringana zvokutongewa kumatunhu rinoreketa kuti aiwa takabvira kare kubvira wakavhotiwa muparamende makore 10 chaiwo apfuura. Wese hadina kutanda banyasi kuwapa ivhu rokuti wawake nzvimbo dzavanoda. Manduwe pakanyangaritsa. Rekai tirambe tichiona hedu kuti zvinopera sei. Asi kuora ndiko kwazvaakiita, kuora kamuorero chaiko. Asi wari kutadza kuziva kutoti aiwa makono kune ano panenge pachimhanyiwa mhanduwe. Ari kusara ndeari kusara akachena. Kuno iwawo wanenge wasvipisiwa kudare awo. Aiwa wari kubva wamhanya nezvigananda zvavo ikweyo. Rekai tirambe hedu takazviringa. Kambani yoPPC yaita kuzvitanika pachena kutoti aiwa iri kuisa Wamunangarwa muhomwe. Mhanduwe pakaoma gore rino tichaonerera. Ipapa wagototi aiwa kwai tiri kupa Wamunangarwa matani 50 osamende mhanduwe yokuti waite zvawanoda wachigopa vanhu pese pese. Asi niki mangwana kwai kano wakuru rina manyanga rinoputirika mhanduwe. Niki mangwana azobva areketa achiti PPC wari kutenda nyaya yakaenda yoArlington State yawagopuwa nokuda kwaMunangarwa. Apa nhau iyi yakaenda kuMatarodzi mhosva mhanduwe. Ikanzi aiwa wahwina zviri pachena. Ndipo munotoona kutoti Wamunangarwa wanenge wachiziva zviri kuitika. Wokumatare wachiribe kusununguka. Wanoita kunyepiwa kuti uyu itai so, uyu itai so. Ndosaka makaona ana Blessed Mushanga aiwa bhero anodopuwa banyore. Nana Jobhosikara wakamugara. Ana Tungamirai wakamugara zvakadando. Rekai tione hedu kuti zvinopera sei. Asi apa paratidza pachena kuita kutanika waribe kuzvifungira hawo nokuti wari kumbofunga sei. Asi zvese wari kuita kuti tizvione tizvizive. Nyaya idzodzi dzichabenuka pokare mumatare masvinu zviribe kana iwo wanenge wachiita zvomutsekwede yavo zvino. Mutedzero womutungamiri wenyika Guvheya Chiwenga agoenda kuGweru akaenda ipapo achitoenda kotungidza mwoto worusununguko, Independence Flame pachirungu. Rekai tione mhanduwe kuti zvichaperera papi, zvinenge zvakadini. Tinenge tichikunyepai zvedu kuti wanenge wachidini. Ipapo wari kuburika wachiti tanhadzirira kuenda kune Mbudziya. Mhanduwe ukaona ari kunzi nhandare racho idina yawe kana dai akatiroyawo mhanduwe zvimwonombwawo tsitsi kuti aiwa ndanyanya undo husatani chaiwo hwandakiita. Nekutoti mukaona mhanduwe kana
mabuja redu ratinonhadzira tega riri nani mhandiwe nekuti tiri kubuditsa mari. Kuna apa pane patonyudziwa makutukutowo mari masvinu asi palibe kana chisvinu chiripo. Idi zvakaita kuoma chaiko. Tichaoramba hedu takaringa kuti zvinenge zvienano papi tinenge tichikunyepa iyi. Nyasi wanhu makumapfumbamwe noashanu 95 pachirungu wakasungiwa waye zuva rogumisira romwedzi wapfuura kuratidzira kwageza wagezi vanodare wanzi aiwaba imimi muri kuramba murimo mujere muribe kuchena gwarai imomo bhero totokupaiba zvakaita kuoma chaiko. Regai tigoona hedu kuti zvichapera zvakadini makonokono yano ari kuteera apa mavhenda mandiwe kuguta roHarare waakuchizoona kuti hurumende yedu inoita kuramba ichinoita kupfanya wanhu. Ipapa wangu wakatemba kuti tichaenda kopinda musika mbare musika mutsva mbare musika mutsva mandiwe wakaita kumera ngwena. Izvezvi uri kuita kuhwadza mari dziri kudiwa imomo. Kwai munhu kuti tikupe nzvimbo yekutengesera ibodzi unofanira kubhadhara mari yodhipoziti inoita $150 pachirungu pokare pasvondo uchibhadhara mari yo50 $50 mandiwe pasvondo ribodzi kureketa kuti mwedzi mubodzi $200. Kwai kana uno motika unobhadhara madhora $240 $240 pachirungu. Dzimwe nyika dzakaita sana South Africa hakuna panobhadharisiwa kumisa motika mwedzi wese panosvika $500 chaiwo unopasaya. Nyika yese inenge iribe kana nzvimbo inodhura kudando $500 mari yekuSouth Africa kuno mandiwe nayawe idi heno kuti wacha zvichapera zvakaita sei tinoramba zvedu takaringa. Kwaburika ipapa kuti kwai motika yakapuwa iye Bishop Mutendi woZCC naWikinere kwai yaita tsaona ichiendesiwa iko kumbungo kwake kwahe wamwe wagototi peno ndiyawo vari kuzviramba wamwe wagototi aiwa minamato yewanhu iri kumbwika. Heno manhuwe regai tigoona hedu kuti zvichaita sei peno achapuwa imwe asi munondoziva kutoti muwachiro mari wakadandi idi uribe kana nzero. Regai zvedu tirambe takaringa kuti zviri kuenda nokupi. Apawo ipapa kwaino Medicines Control Authority of Zimbabwe inoringa nezvokutekedziwako mishonga yekurapa wanhu kuyese kwai wanhu vari kuita basa rokushambadzira mishonga waribe mvumo iyoyo iwawo kwese kwai tichawasungisa totowaendesa kujere chaiko. Watanda pakanyangaritsapo. Tikaringa mutambo kwai Zimbabwe iriko kunyika dziri kuenda kumutamba mutambo SA Telkom Netball League. Tikuramba tichizvitenda dai zvatoenderera mberi idi zvirambe zvichita kuti wabva kwedu watambewo mutambo wachikunda zvikwata zvezvinu zvakaita sana South Africa. Ndokuti wasimbe wakazosanganawo nezvimwe zvinana Malawi nana Uganda zviizvi. Wafanawo kiriketi woanda 19 wari kufadza ipapa wahwina pokare nyasi watohwina mitambo mina yese Ireland iribe kana mubodzi. Tikuramba chizvitenda zvidai zvatoenderera mberi toringa dziri kuitika pasi rese. Ipapa wanoriferefeta kubasa hwemapurisa IPD kuSouth Africa wati aiwa uyu Nhlanhla Mkwananzi woku KZN ari ndiye mukuru wemapurisa ikweyo aiwa aribe nyaya aribe mhosva atosiyiwa akatinzi aiwa achena uyo. Uko hurumende yeSouth Africa yagoti Volodymyr Zelensky ari kuuya zuva re24 kwai masondo 2 chaiwo anenge ari kuuya. Regai tigoona kuti zvichapera zvinokupi zvinenge zviina nosei. Wamwe womasangano akaita sana Public Protector waari kureketa iwo muSouth Africa mokuti kwai toda kuringa kuti Timothy Omotoso akabuditsiwa sei mujere achiendesiwa kuNigeria kwache. Hapo heno akapa hwina ipapo ticharamba zvedu tichiringa kwazvinenge zvichienda. KuTanzania
wobatora Tundu Lissu vari kuti Tundu Lissu akasungiwa achibva kureketa nevanhu parari. Nozuro rekai tigoona kuti zvinenge zvina nokupi, asi hei pakanyangaritsa chaiko. Kukinya izvezvi mapurisa ari kunzi aita tsepwede yekumwaira wapwere wabva nawo pabutere girls school. Wapwere wechikoro mhanduwe kumwaiwa chiutsi chekuchemedzachi teargas pachirungu. Idina yawe ndataona pazvakadando. Uyu ruto kutoruta chaiko, kuruta kuda kukuwadza vanhu. Rekai tizvione kuti zvichaperera papi, asi vanhu vari kurwadziwa fani nazvo. KuChina mhanduwe kwaita kunyangariwa, kureketa kuno kwai izvezvi wari kutoronga mujaho wokumhanya kwakareba makilomita 20 kuti umhanyiwe nozvimarobhoti. Kuna zvimarobhoti mhanduwe zvikange zvafundira kumhanya naiyo AI yakati kuuyai, pachizvichazopiwa pfuti, aiwa unochisiaba apa chinenge chisinganeteka iwe unoneta. Pakanyangaritsa mhanduwe, paakutoda kutoita zvakareketiwa nayo zviya kuti kwai unotoita kubata nyoka ikareka kukuwadza, ndozvaada kutoitika ipapa. Wachipfura nopfuti iwe usingapfeba usingakuwari, yawe wachingokuchengeta. Ndozvaakutodikana ipapa, nokuti kumberi kwatiri kuenda paribari kuziva idu kuti kwakamira sei. Takadaro mabuja kwanyasi, rekai tigumire pano tipete zvirauro. Ndini wenyu mhanduwe wonawu.